Tiri kukomborerwa zvese zvatiri kuita pano zviri kungofamba mune zvakanaka, hapana chataona chadzokera mashure. Tiri kuona kuti tikukomborerwa pakuti asi pakutanga kwazvakaita taiona kuti taike tine tunungu mbichana, asi nhasi pandatozoona zvishuwaka kuita kujaira system yacho manje. Saka ndikunyatsoona kuti zita manje rangu inini zita nonzi Chizengera. Ndobva kubhindura so vanhu vachangotangawo kunamata, so ndo maEaster edu atatanga kuteedzera iwaya. Unoona kuti tikakwanisa kuva used kwemakore kana 2 kana 3 ndenda kukwanisawo kumirawo pamberi pavanhu ndakanyatsosimba. Ndakatenduka gore rakapera munana September munana September just semuneni ini ndinonzi Petros. Ndakatanga kunamata same day, ndingati takangosiyana muna August, ndipo pandakatendeuka tichitanga kunamata apasi vauya ikoko vachiti paridzira, ndipo pandakatendeuka ipapo. Ndinonzi Petros, ndinonamatira kubhindura apa tiri pamusangano weEaster. Ndauya netimu rangu rese ratina rero riri tichiona mablessings atingawani kunoku neshoko kukura kwarene tirimo paproteum farm pana, ndo zvatanyanya kufambira muno muGlendale paprotea. Zvinofadza zvishuwa. Tiri kutarisira nokuti tiri pakuzosvika kwedu isusu kwekupera kwemutambo weSunday. Tinenge tatoblesswa ende tatoblesswa nechekare, nokuti tiri kumbosvika panguva yekuti mukabata mapureya chaiyo akasimba chaiyo mukati umu, shoko unonzwa richikugara pakati pemoyo, ende unosvika pakubatikana. Ukaona wasvika pakuchema nekunamata, ziva kuti Mwari ari kukunzwa. Zvingange dambe, asi unonyatsaona wega kuti kana ukadzokera kumba unodzokera uchiziva kuti ndanga ndiri kuchechi, kana anokutadzira dzidza kuregerera papo. Koma munogara mune shanduka ndikupekera munhu mukoti munhu iye atowina kajackpot. Ndatoinzwa iri ndatoti plate iya iyi fane kuenda kuona diki ndarona rasira rakawandisa madhava wawedzerera iro enda kupati oiri aenda unodya mwana iyi waita mudiki plate ndofunga aitora fast akato munhu iyega ambotarisa akati kureya anodeserva kudya plate iyo ndakushaya enda ati achifara mwana iyi. We are here at Protea Conference Center in Glendale, Mazowe region, where we are having our Easter retreat. Indeed, we are being blessed. Tikuropafadzwa zvinoshamisa neshoko raMwari. Tirikusimudzirwa kunyanya isi kuno vechidiki. Tinoziva kuti kuna zvizhinji zviri kuitika munyika umu, asi tine vechidiki varipo vari panapa kusanganisira ini ndiri kutaura, vari kusimudzirwa nekuropafadzwa neshoko raMwari, uye todaira kuti vachanodzokera zvekare munyika vachinoisa muenzaniso, vachinobata mweya mizhinji ichiponeswa ichiuya kuna Mwari. Warasikirwa kana usiri pane ino nzvimbo nhasi uno, nekuti inguva yakanaka, inguva yakakosha. Tiripo pano paEaster, tiri kupembera kumuka, kufa nekumuka kwaishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvakanaka, zvakakosha kutoropafadzwa tichidaro. Tinotenda zvakare nekuda kwekubata kwaMwari kunoshamisa kwataona panzvimbo ino. Tanga tichiropafadzwa kubva mangwanani, tadzidza pamusoro pekubata kwakaita Jesu Kristu pamuchinjikwa. Tadzidza kuti tinokwanisa kuwana maropafadzo ake kubudikidza nekunyengetera. Tiri kudzidziswa zvizhinji zvinotibatsira muupenyu semayouth, zvinobatsira kunyange vakuru, kunyange patichakura kuti tizova vana baba. Zvose tiri kupreparewa for a future yakanaka kuti tive nemangwana rakanaka. Mwari vamutsurudza mwoyo yedu zvakanyanyisa, nekuda kwekuti ungano iyoyi yanga iri ungano yakaropafadzwa kwazvo. Mwari vabata zvikuru pamusoro peupenyu hwedu kubudikidza nezvidzidzo zvese zvatanga tichinzwa. Takurudzirwa zvizhinji mukati meupenyu hwedu kuti nyika iyi yatiri kurarama
inyika yakaipisisa zvikuru sei mazuva atiri kurarama ano. Zvivi zviri kufamba zvine marudzi nemarudzi zvinotiratidza kuti nyika ino yaipisisa. Saka toda kungotenda Mwari, mufunga kuti Mwari vacho vatigonera nokuda kuti havandudzwa pamweya. Zvakutiratidza zvakare kuti panzvimbo kana takudzokera kunzvimbo dzatigere tava vanhu vari muna Kristu vakataurwa navakorinde naPauro achitaura kuti kana munhu wava muna Kristu achisikwa chitsva zvinhu zvakare zvapfuura. Ndinoda kungotenda Mwari kuti vanhu vese vanga vari pano vari kuratidza kugwinya, vari kuratidza kufara, vari kuratidza kukomborerwa kuti Mwari watinonamata ndiMwari wakanaka. Tatuwa neshanduko, tatuwa maguta akavakirwa pagomo akataurwa haya kuti kana tichinge tabatidza mwenje hatiise pasi pedengu, toisa pamusoro pedengu. Tabva tanzi guta rakavakirwa pagomo haringavanziki. Zvakutotiratidza kuti munhu wese ari pano avakirwa pamusoro pegomo. Tatuwa chiedza zvikuru sei nyaya yandanzwa kuti kana tichinge tadzokera mukati medzimba dzedu hatifaniri kuzvivanza tiri maKristu ndisinoshandura nyika, uye tichiona vana vave kumararamiro avari kuita ezvinezvi. Vari kurarama mumisombodhiya, vari kurarama muguka, mukadoro kanonzi kambwa. Vana vedu vari kuparara, asi nokuda shoko irori zvichatiita kuti tiende kunoparidzira vazhinji kuti vatendeuke. Even nevanga varipo vacho vatakakokera vamwe tationa kuti vabatsirwa zvizhinji, zvinotiita kuti shoko iri rive rinopararira, shoko iri riite kuti nyika yedu iwanikwe ichisunungurwa. Aiwa, ini musangano uno wandipomborera musangano weEaster uno tanyatsorangarira kufa nekumuka kwamambo Jesu Kristu. Tatofawo kuzvivi takamukawo muna Kristu. Kukomborera zvakanyanya neshoko raMwari kuzokufara chaizvo. Shoko raMwari riri kutisimbisa taramba tichabva pano patienda kuziva Mwari vakaramba vainefara kuti musangano uno wakashanda mimwe misangano isatakaunoraungwano rwevanhu vakumasunday school, mayuthi, vanhu vakuru, vana baba nana mai. Aiwa, ndizvo uripo kana unongotenda Mwari nechikafu chakawanda ende chabikwa zvakanaka chiri kunaka. Ndikuona kubata kwaMwari nokuti ndandiwo mumwe munhuwo ndoti ndaisingakwanise kuti kana ndichifugama ndichitaura naMwari wangu ndaisingakwanise kana kutaura kuti ndokutanga ndichiti chii, asi iko zvinozvi ndikuona kubata kwaMwari. Mwari vandisimudzira kuburikidza neshoko reMudeeper Life Bible Church. Mudeeper Life Bible Church mune shoko, ende shoko reMudeeper Life ukaritedzera chokwadi hama dzinodiwa tinoda kuedza kupupura pamberi paMwari. Mwari vanokuitira zvakanaka. Ndave munhu aicha kana kutaura pamberi pevanhu, asi nokuburikidza neshoko raMwari ndava munhu wekuti kana pakati pemadzimai ndotogona kutaura kana kupupura kana kutonamatira munhu. Pano tiri pamusangano weEaster uri weDeeper Life Bible Church. Chiso chaMwari chinoonekwa bedzi neavo vanorarama muutsvene. Saka kana tichitaura nyaya yekuti munhu amunamati, hatitarisi zvedu zvokuti anopinda kereke ipi, chechi ipi, denomination ipi kana zvakutaurwa pachirungu. Inyaya yekuti akasiya zvakaipa akufamba matsimba aJesu Kristu. Muchidimba ndo zviri kuitika pano kubva musi wechina, chishanu, mugovera, svondo, muvhuro. Tobata mabhegi edu todzokera munyika tonorarama sekurayirwa kwataitwa neBhaibheri. Tinofara zvikuru nevose vauya pano. Tiri pa conference center inonzi Protea Conference Center kusango kwakanyarara chaizvo. Tati ngatibvei the noise of the city tiuye zvedu muno musango tigotora nguva yakareba, umwe achigara zvake pasi pomumengo apo, pasi pemiti apo, pasi pemitunha, pasi pese mumasango medu. Izvozvo zvinoita kuti tibatane nenature kusikwa tichiona simba raMwari. Tikuona simba raMwari kose kose, asi nguva inoi yatakurarama inguva yakaipa zvikuru. Mwari havachinji, soko raMwari harichinji, basi tiri kuona dynamism iri kuitika muchinamato panguva inoi. Tatuva fast Christian life. Vatendi vakutoredzerawo fast life zvokuti nyika haichakwanisi kuona kuti todzidzeiko kubva kuchechi, todzidzeiko kubva kuvanamati.
saka nguva ino taitora kuti tichemere nyika yedu zvakare. Tiri pano munyika yedu yeZimbabwe tatarisana nemwaka wema-elections, saka soko raMwari rinotaurira kuti vanhu vose ngavarevererwe nevari pazvigaro kuti tigogara nerugare. Saka izvozvi tine nguva zvakare yekunamatira nyika yedu yeZimbabwe. Vatungamiriri vose, vangava vari kuopposition, vangava vari kutonga, vari pazvigaro izvozvi, toda kuvaisa mumaoko aMwari tivanamatirire. Soko raMwari rinobva rati mwoyo wamambo uri muruoko rwaMwari. Tingavatya sevatungamiriri, asi Mwari wavo akavasika ndiye anogona kubata mwoyo yavo, tobva tafamba nerugare. Zimbabwe yova nyika inodadisa, yagara iri nyika inodadisa, asi ticharamba takadaro sezvinokurudzirwa kunyange mutungamiriri wenyika ino kuti peace, peace, peace. Kana vari vangomo vaibva vati peace begins with me, peace begins with you. Saka zvinotanga pano tichinamata kuti vatungamiriri vava nemuono wakadaro werugare nerunyararo, zvinobva mupfungwa dzaMwari wakavasika. Mwari worugare aramba achikutungamirirai, ticharamba tichienderera mberi tichiparidzira vechidiki. Tinoda vechidiki zvikuru kuti vatye Mwari, varege kupinda muteuriro. Akakura achitya Mwari. Tine vechidiki, Zimbabwe yakaropafadzwa pane zvimwe zvese, ine zvese, goridhe, tingati kana pari zviwanikwa zvepasi apa inazvo zvinotyisa. Kana iri vana Karibhadhema vanoongorora, vanotoona kuti inamba 1 chaiyo chaiyo kukura kwedhamu pasi rese. Saka tinoona Zimbabwe is endowed nema-natural resources akawanda, zviwanikwa zvepasi, gold, platinum, ayo hatingazviverengi, lithium, of late gas kumuzara banu neoil, we are expecting it. Asi zvese izvi vana ava vakakura vasingatye Mwari, hapana chavanozogona kubata, hapana chavachatora senhaka kunyika yavo. Saka tiri kuti vana ngavasiye mutoriro, vana ngavararame kwazvo, arege kukura achitatarika neutachiwana hwezvirwere zvakasiyana-siyana kusanganisira HIV and AIDS. Vachaenjoya upenyu hwakanaka hurefu kana vari muna Mwari, vari munyika yavo ine rugare. Saka ndo kugaidha kwatiri kuita mayouth zvakare, tichida kuti pabude maengineers, madokta, vatungamiriri vamangwana vese tinovada kuti vasumuke, vabudirire, zvichibva pakuti vatora the concept of the Bible, the concept of the African philosophy sevana vemuno muAfrica, in particular Zimbabwe, maita basa.